Guys, and this video, guys, if you are not careful, as an individual, you as an individual, if you are not careful, guys, social media is going to destroy us. It's going to destroy us, guys. And if you don't see this, then there's something wrong anyway. Guys, the social media is now a breeding place. A breeding place for the devil. A breeding place for hurt. A breeding place for jese. Guys, itakapanduka. Is that how you grew up? Look around yourself, check yourself, look yourself in the mirror and the shitaris. Is that how you grew up? The comments you write, the things you say, the things you do, the things I do, the things I say, the things I write on social media, is it how you grew up? Is it how your parents taught you? Majority, it's not. It's not. But because now the devil, social media is being controlled by the devil, we are also the devils now. Kutara chokwadi hakuna muchene. Comment section pama kamera pacho musatombo nongedzana zvenyu kuti ningi chakazodai ninga kazodai. You are all the same. We are all the same. Hakuna muchene. Do chokwadi chiri pambere hakuna zvokutombo nongedza kana kuti uyu kana kuti chakati zvangofanana. Ndevanoshama umwe vachikuzirira chirova maoko. Ndevanotuka zvinyadzi zvemubhurugwa umwe vachikuzirira chirova maoko. Private party yechikadzi haisisina basa. Ndo chinhu chisisina value, chisisina basa. Chayanikwa, chataurwa, nevarume vacho vanochita hachisisina kana basa, guys. Zvinhu zvanga zvisingatauriki kudhara, it's now very normal to say them pavanhu. Hatisina kuti basa kuti kwai ndinoonekwa nehama, zvinhu izvi zvichenge hama dzinozoona, vana vanozokura nozoona, kana kuti ani hazvisisina kana basa izvozvo. Tikungoita irikurira. Kuti ndifunge kuti is it because of the monetization? I don't think so. Because majority of comment section haina monetization. Yeah? So is zvangove zvatiri. Though the way to control one in a certain maskana, let's be very mindful. After social media, there is life. Guys, there is God up there who sees beyond. Really deeper. Zvausingazivi iwe neni, zvatisingazivi iwe neni, zvinoonekwa naMwari. Zvatinoita tega murima, Mwari vanoona. Zvatinoita munoziva kuti iko zvino zvitave marombe. Tikungotambura tichifamba. Vazhinji vedu right now tiri kutofunga kuti zvinhu kutambura kwandiri kuita zvinhu zvangu kumira kwazvakaita vatete vakandiroya. Tiri kutofunga kuti kune wokudzinza kandibatira kune akazondidai. Hapana. Vazhinji vedu takazviroya tega nezvatinoita. Vazhinji vedu takazviroya tega nemiromo yedu ishi. Vazhinji vedu takazviroya tega nekuda kwezvatave. We are now the little demons, the little devils. Tese zvedu usatombonongedza kuti uyu kana kuti newe, the little demons. We no longer how to control ourselves. But vafundisi vari kuuyawo pasocial media vanenge vachibawo, vari kuuyawo pasocial media pari kuitika hapana chisipo uroyi chaiwo tinotonzwa kuti vamwe vanoenda kunobatira vanhu mishonga kuti vapiwe mari vagozodai hakusisina chisipo. Everything, guys, God is angry with us. Kutaura chokwadi, ask yourself, if right now God is to come and speak to you, is he happy about you? Is he happy about you? Mwari vakatitsamwira, guys. Ndosaka mchina zvimwe zvinhu zvedu hazvisi kufamba. We are stuck on one place. Zvinhu zvedu zvese zviri kuita matinyongoro kubasa, kuna chiri kufamba kuoka, mari unobata but haishandi, unoenda kupi, zvese zvinhu hazvifambi, everything ibhingrish, zvese kumba hakuna pisi. God is angry with us, guys. I think it's haita muwega sedunga munhu anoda zvake ungonyazo zvigara pasi umbozvibvunza kuti what am I clapping hands for?
chii chandinonyora, chii chandinotaura. Mai vangu right now whether vari muguva kana kuti vapenyu, if she is to see this, is she happy? Chete zvafanana nokuti vana mai vacho tisu tiri kungoitawo kuzhadabura makumbo paFacebook, tiri kungoita tichituka zvinyadzi, tiri kungoita tichida kurira all in the name of zvinhu zvakaipa, zvinyadzi, zvinhu zvakaipa, kutuka, kuba, kuroya, zvese hapasina age, ma 50 years, ma 60 years, ma 40 years, ma 20 years, zvakangofanana. Hakuna guys, musanyeperana kuti kwanzi he ava vakazodai uya akazodai. Hakuna unyoka wega wega kuwandirana kwega kwega. Let's go back pana Mwari. God is angry with us guys. Some of the misfortunes, God is angry with us guys. Look yourself in the mirror. Ask yourself. Zvipindure. Social media ya destroy abantu. Atidi kunyepa. Hama chaidza and you know guys, you know. Hameno vasikana. I hope andina wanda offend. Kana aripo wanda offend. Undiregerero zvako is not my intention, but kurangaridzana. Kuti guys chinhu ichi chinodarika chinonzi app yeFacebook, TikTok, Instagram, YouTube. But the word of God will stay forever. God will always be there forever. Even though chafo chivasiya Mwari varipo. Let's do it. Let's try. Ngati vavarirei kuita zvaka. Ndinosati tiri vanhu nyama tinotadza, tinokanganisa tese every time. But ngati vavarirei vasikana. Ngatidzokerei parudo rwaMwari rwepakutanga. We are completely destroyed. Tese. Muve nezuva rakanaka.